Tete, ndaifunga kuti kuromba kuri kuvanhu vatema chete. Kwete, havasi vatema chete vakabata mishonga yakashata. Chero kune mamwe marudzi zvirikowo. Ndaishandira imwe mhuri muno muZimbabwe kuBelvedere. Ndiko kune community yavo zhinji yemaIndia vachiitira kugara pedyo nemosque yavo yekunamatira. Tete, taiva vashandi vakati pambapa. 2 vanorera vana, 2 vanobatsira basa repamba, kozotiwo vakomana vepanze 2. Katorika complex kakati kurei, sokuti maIndia vanogara vakawanda pamba imwe chete. Amai nevana vavo nevaroora vavo namai vevaroora zvichingodaro. Vanenge vachigara pamwe chete ipapo. Mari taipiwa yakanaka chose, asi pambapa something was wrong somewhere. Payadhi painge pakadekorotwa zvinomwisa mvura. Paive neimwe fashion iri mazuva ano ekuti panga pane mageti maviri, rimwe kuleft rimwe kuright pageti rekupinda muyadhi. Tichibva pagedhi kunobata main door repalounge, paive ne-overhead hedge yaimaintainwa zvakanaka. Tete, kubva ndichitanga kushanda pamba apa, ndaingova nefeeling yekuti pane something chakanditarisa, asi ndaingozviita brush off. Ndichiti sezvo pane makamera pamba apa, maybe ndiwo akanditarisa, asi spirit yangu yanga isiri at peace. Yaive nekamwe kakusagadzikana so. Apa basa pamba apa raive risingaperi. Rudzi uru haruoni munhu semunhu, rinotarisira vanhu veganda dema pasi. Vakadzi vacho vaingoti pavakurura hembe ndipapo taizotevera tichinhonga pavanenge vakururira. Ini ndainge ndazviudza kuti ndichashingirira 3 months chete, sokuti ndaive nemwana aiita grade 1, so paidiwa zimari rekureba nemauniform nemaworkbooks. Koiko kunyima hako kwaita mhuri Tete. Handisati ndambona zvakadaro. Taipiwa chingwa chinenge choda kushisha chiye Tete. Kwete nekuti vaitambura, kwete, asi kungoda kukupfidzisa chaiko. Kana vakada vaibika variwo chikafu chine mazispices chekuti kana usina kusimba unoswera uri muchimbuzi. Ndakashinga first month, asi feeling iya yekuti pane chinhu chakanditarisa yaive isingaperi. Ndakatombobvunza kune one of the garden boys kuti mazikata aive pagedhi aya vainge vasingatyi here varidzi vepamba panyoka kuti dzinozowana pekugara. Akandipindura kuti kuda pane zvavanotemba. Asi chero mhuri iyi yaive nemari Tete, waitoshaya sose mari yacho, sokuti patakamboendeswa kunoita thorough cleaning kushopu aitengeswa mabhatani neshinda netsono. Zvaitengeswa Tete kushopu nelifestyle yavairaramba zvainge zvisingapindirani zvamuchose Tete. Mabhatani neshinda zvigoendesa vanhu kuholiday nekutenga malatest SUV. Something was not make sure Tete. Ndakatombozamawo kuudza vandaishanda navo zvandainge ndakunzwa, ndakatariswa, asi havana kundibhilivha Tete. Vakati zvaiva mupfungwa dzangu, kuti vainge vakapfungaidzirwa makwati ekuti vasambopepuka zvamuchose voita zvikwambo zvepamba apa. Saka umwe musi ndiri paoff, ndakafunga zvangu kumboenda kuchechi yeZCC iri muBelvedere. Ndainge ndatofambira kuenda kumbonosuka mudumbu kuowners center, sezvo ndaigara ndakachema nekuvatiswa pasi nenyongo. Handichazivi kuti aive maspice here ataidya muchikafu, asi nguva yekutiwo chokwadi chifumuke yainge yasvika. Madzimai andakasvika ariko akatiti kana ndainge ndakasununguka ndigouya kuzonamata navo nesvondo, ndichitoseka navo nchiti manje madhense ZCC anotsindira imba iri kuvakwa ndaizomagona here, aichoda vari physically fit. Madzimai vakatoseka zvavo vakati ndaizodzidzira. Svondo yakasvika, ndikaenda kuchechi, chiprofita chikaburuka. Vakati Ishe aive andiisa pamba apa for a reason. Ndaizosangana nemuyedzo, asi ndaizomukunda. Changu ndinofanirwa kugara ndiri pamunamato. Ndakashaya kuti muyedzo yaibvigwa ndewei. Mwedzi weRamadan wakasvika. Vanonzwisisa vanoziva kuti mwedzi weRamadan mwedzi wechi9 wekuti maMuslim pasi rose vanopinda pamutsanyo womwedzi wose kubva makuseni kusvika zuva rovira, pavanenge vachikurudzirwa kupa kune vanoshaya. Ende vanopema ava mwedzi uyu vanenge vakawanda, sokuti vanoziva kuti havazobvi vakarembedza maoko. Saka pamba paya nemazisaga aya anova vakare aimboitwa mabhero ekotoni, mekuti munhu aingoti akauya akakumbira aingonokorerwa rice oisirwa muplastic oenda hake. Pamba paive neroom yainavatirwa nemhuri iyi. Saka isange takaudzwa kuti under no circumstances should we disturb them during my prayers. Saka kugedhi ukasvika munhu aida rubatsiro, ende ini ndaive ndiri mukicheni ndichisuka. Ndakangopinda mupantry ndine kadhishi kandaida kunonokoresa rice ndise muplastic tipe munhu aive kugedhi. Ndakanokora pekutanga. Kechipiri ndokunzwa kuti no man,
musaga mune chinhu chiri kutonhora zvisiri normal. Ndakati regai nditarise zvakanaka. Vana vanogona vakakanda matoyi musaga zvavo. Kuna kuti bhenge anongodai wanikwe haikona varimo sekuru nyoka vakaita kugonya musaga varimo wena. Ndakadonza kadhishi kaya pasi ndichimhanya ndichiskrima ndichienda panze. Ndabotaura kuti vashandi vaiva pamba apa taiva 6. 2 manani, 2 mouse girl, 2 magarden boy. Tete Fernando aibva kuMozambique akangoita zvivindi ndokunokweva sagaria kwakurisunga kumuromo newaya kwakubudisa panze kwakutanga kuzhindikita nyoka iya. Nyoka yakatanga ichaita mastaira kusvika yazongoti si. Fernando akabva avhura saga, nyoka iya yachifa manje. Nyoka yange yakakura mani teteyo, asi chakazonyayotishamisa nyoka yange yakawanda kudarika raisi. Saka raisi raibvepi? Rairutswa nenyoka iyi here, o nyoka yainoba raisi kuma next door yo yaishisa musaga. Asi ntete chainyanyonetsa ndechekuti nyoka iyi yaive yapinda nepai uye sei nekuti paive ne-state of art CCTV. Saka nekukura kwanga kwakaita nyoka iyi, it was impossible kuti nyoka iyi ipinde isina kuonekwa. Nokuti even isu tiri mukitchen, madam anenge achiona every movement. Saka iyi nyoka iyi sei isina kuonekwa. Plus pamba apa paive ne-stray cats dzaivhima makonzo tete. Tinoziva kuti nyoka nekiti hazvionani, saka ichi chaitova chishamiso. Ndakaenda kugeti ndikanoudza vapemhi kuti panozodzoka mangwana nekuti ndaisakwanisa kuva nokera murumu mavainamata. Mananizi akadzokera kuvana, isu vamwe tikasara takashamiswa nechiitiko ichi. Maprayers akapera, saka yanga yanguva yekuva pabreakfast. Saka zvese izvi zvapera, Fernando akanopira nyaya yenyoka musaga kuna Samusha. Tete Samusha akavawo kupupa furo. Zviya zvekuti vaive pamaprayers zvakambobuda mupfungwa dzake. Hanzi, why you didn't just let it go? Ai kaka, just let it go away. Kusiya chingoinda. Handiti zvinonzi chiuraya chisati chakuuraya. Saka vaida kuti tigosiya sekuru nyoka vachienda. Kodai vakandikobora. Samusha muIndia vaive concerned nekuroya kwenyoka hapana kana pavakabvunza kuti taiva right here, pana kuvara here. Ndakaona kuti kupenga uku kwaisava normal. Kwaisava kupengera nyoka, asi pane zvimwe zvaitowepo zvataisiva. Fernando akaiswa pasuspension, neniwo ndakaposa ndaiswa pasuspension. Ndakasevwa naOmira, teenage daughter wepo, aindifarira zvekuti. Asi tete kubva musi waitika chiitiko ichi, mashiripiti akatanga kungoitika business empire yemhuri iyi. Imwe building yakabatira moto, imwe zvakare marentals akangotanga kupwa. Tete hatisi kutaura kuti mabuilding asi macommercial buildings ekuti anga akuita matenants 500 apa muri muCBD panenge pane mari refu. Ndakaziva zvangu kuti ndiyo medzo wainge wataura kuchechi, nokuti ndainge ndaruta Samusha akandibatira banga achiti ndainge ndavhiringa maaltars ake, iko zvino hachaiti mari. Tete ndakazobva pamusha apa ndega ndaona kuti ndatova target, ndaigona kuzouraya because ndaiziva zvakawanda. Vashandi vakazoitwa lay off vachinzi hatichakwanisi kukubhadharai, tiri kufesa maproblems in business, economy is choking them. Haiwa, ndakaziva kuti aiva mastatement sekuru nyoka ndiyo vainongwavha mari vachiuya vachirutsa mumba. Sekuru nyoka vaipinda nepasilingi vofamba nepamusoro peheji kupinda mumba nekuenda panze. So makamera aikwanisa kuita pick up movement yake. Kwaitwa kungwara kwaSamusha muIndia akagadzira such a setup nemakati aisa makoni waisambofungidzira izvo taitogara nechinhu chinofema. Fernando akazowana basa pane mumwe murungu. Ndakadzwa kutya nazvo, asi muna Mwari hapana chinokona. Jeremiah 33 verse 3, danai kwandiri ndigokuratidzai zvakadzika zvoupenyu hwenyu. Ini ndakapira hwangu upenyu kuna Mwari, uye Mwari akandiwanira nyasha. Ndatova chief housekeeper pane imwe hotera nemukurumbira muno muHarare. Ndatenda. Mamuka sei muri eZimbabwe? Ndiyo nyaya tawana yekutanga iyi. Imi zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndine mwana wangu ndichamuti Paida. Ndinogara Aspendale, asi mwana wangu ari paboarding school. Tete Paida aiva mwana akanaka, akachena chose payo achiri mudhei. Handina chandaiona chakashata pamafambiro ake. Ini ndinowandirwa nebasa, ndogara ndiri busy. Ndakasarudza kuti ndiendese mwana kuboarding kuitira kuti ndirerutse maexpense ekuita maid. So Paida akatanga kuenda ari grade 3. She was young. Ndichitonzwa tsitsi, asi ndaive ndisina option nekuti ndikagara ndakamutarisa taizodyei. Pekutanga Paida aiwepo, hapana chainge chachinja. Akazotava grade 5 last year. Ndakatanga kuona machanges kumwana. Chekutanga aiti adzoka kuholiday, aisabuda mubedroom make.
ari busy laptop nefoni. Ndichimubvunza aiti ndinenge ndichiverenga. Nekuvimba naye ndakateerera. Zamani ndazoratidzwa video rake nesister yangu achiita masex videos oisa paTelegram. Iye she knew kuti ndaisazvibata nekuti handisi munhu anogara ari pafoni uye ndiri busy. Zvinhu izvi aizviita kana ari paholiday. Pandinobuda paya ndichiita madhezi ndisipo, ndipo paipinza vamwe vasikana vekuskuu kwake vanogara muno muHarare vozvitora mavidhiyo aya. Ndakaita hasha, ndasvika kumba ndobva ndamubvunza tete, ndipo pandakaona kuti Paida haasisiri mwana mudiki. Ndakati ndave kuda kumurova akandibata ruoko, akandiminyura zvine simba akati, amai, manga makura mumusha. Ende maziso ake aiva achinja kuti red. Simba raive naro raive rakawanda. Akanditi ndikaedza kunamata anondiita party nemafriends ake. Akanditi ndine shamwari dzine simba zvekuti mukaenda kumapasta yenyu akadhakwa munofira mahara. Tete kubva ipapo Paida hachade chikoro, anose rake akazvivharira murumu make. Anoita time anoapia achidisapia. Handichazivi chakapinda mune mwana wangu tete. Kubata foni yake mavidhiyo handisati ndakaona pasi pezuva. Mavidhiyo ake achiita masacrifice neropa rake achiridonhedzera pakendo. Mari handizivi kwaanoiwana. Akachinja dheku yembedroom ake akaita zvinhu zvake zveblack tete. Haisi nyore kutongwa nemwana wawakabereka. Hachandioni semunhu tete, ndaakutomutya. Ende anondudza kuti mukati bufu vamwe vangu vanokuvingai. Zvakaoma. This is a very strange story. Like mwana uyo grade 5 kana grade 6 ari kuita izvo zvakadaro, anenge achiita masex video, sex at 10 years. Mwana wane grade 5 haasi 10 11 years. Saka vari kutsvaga uko vangabatsigwa patopinda Satan chaipapo. Regai tipinde munyaya inotevera, munongosiya macomments guys kuti what do you think she can do. Ndiri musikana nemakore 25, abereki varipo havo, ndakavavakira kumusha. Murume wandinaye ndiro gonye randakapiwa nasekuru. Peer pressure yakandibata tete, ndaiva kuHarare samaid ndine 20 years. Ndaishandira mumwe mukadzi kumaAvenues uyo akauya achinditora kumusha kuti ndimushandire. Mudzimai uyu aive muvakidzani wedu. Ndakati ndamushandira pamba pake, ndakatendeka ndichiteerera murayiro wepamba apa. Akati aida kuzochinja life yangu. So ndaimuti vatete else, munongoziva kuti munhu wese kumusha hama. Saka ndaivati vatete nekuti vaira mutupi wakafanana nesu. Saka vaiti kuna baba hanzvadzi. So tete else vakati vanoda kundiendesa kwavaiwanawo mari. Ndakabvuma nekuti chandaida kuchinja life yangu. Takaenda kudombosha vatete. Maiziva here kuti kudombosha kune n'anga iyo inochinja kuita moto kana yatanga kushopera. Ndoko ndakaenda ndikanopiwa gonye ndikanzi miko yangu kurara naro ndorigarisa mutabhu yangu riri mumvura ndozoriburisa manheru chete kana ndakuita bonde naro. Maitiro ndaita bonde negonye iri ndairiisa munhengo yangu ropinda mudumbu. Ndaitonzwa feeling yekunakidzwa nebonde sezvitori normal tete. Right randidaro rorutsa mari pabed ndoridzosera mvura. Asi ndakanzi kana waita 2 years naro udzoke naro kuzorisiya. Asi nekuda mari chete ndakaramba ndakungogara naro kudzamara sekuru vakandiromesa vakuzonditsvaga kuti dzoka naro. Ndakagara ndikaita mari, nhasi ndinayo, asi gonye iri rakatanga kuti kana rakura ranene raive rakusakwana munhengo yangu, ndikatanga kutsemukira. Pese parinopinda zvinorwadza tete, asi nekuda ndaishinga. Nau rakura tete, haricharari nene, saka rakuda ropa, zvinova zvinhu zvinondiremera nekuti wandaida kuuraya haurayiki tete. Ndakaenda kuna sekuru vakati gara naro nekuti makore andaida kuti ridzoke wakaramba naro. Zvino ndoridii, rakura tete gonye riya, harichakwani mutambo. Ende riri kuramba richikura, handizivi kuti ndichaita sei. Mari rinorutsa asi hazvichanakidza. Handisina kusungunuka nekushanyirwa nevaenzi nekuti vanozoona gonye iri. Ende rikaramba richishaya ropa richada inini, zvinova zviri kundityisa pari zvino. Please ndibatsirewo, ndagura ndikabuda apa zviri nani kuita murombo pane kuita mupfumi asina peace. Zvino kwai rinopinda munhengo. Baketi vana veZimbabwe vatambura chokwadi. Mwari ngatibatsirei, ngativawireiwo tsitsi. Konye richipinda richibuda. Tete makasimba here? Ndini umwe rimwe gore ndaive ndadiwa nejaya rangu zvakanaka zvikadii. Ndaitoenda kuchechi kukiriki Sunday Catholic. Saka James mukomana wangu ainge akagara anditipira kuti kuchechi kwaenda vainge vasingadi vasikana vemunyika sekutaura kwavo.
Ndaigweta musikana wemunyika sei indaive nechechi yangu ndeti chiwa kupombonoka zvakanyanya sekunzwisisa kwangu vasikana venyika ndivo vaya vanotamba maskipisi mubhawa. Zvisinei ndakazotanga kushanya kuchechi kwana James dzamara ndabatwa musoro ndatova full member yekereke. James akazowana mukana wekubuda kunze tete ndakasara ndakavimbika ndichingoti James achauya zvake, James achadzoka. Kwapera makore maviri akati aida kuti relationship yedu ive official nekuti aisada kuti tiite long time tingori engaged. Takaenda kwatete paya jaya rikazikanwa. Yakazosvika nguva yekuti tiende kunoona baba namai mufundisi kwaiva commonly known as kumasofa. James akaenda kanoudza mai mufundisi kuti ainge akure anga afunga kukanda pakitchen ave murume pavarume. Reaction yamai mufundisi yaive yakangodaro handina kuzwa kuti vakafara here kana kuti havana. Ndinorangara vachiti vainge vazviwa. James akazounganidza mhuri yekwake neyangu tikaita engagement party. Ini ndaisada zveengage party nokuti inosimudza mhepo, asi James akanditaura kuti yaive way yekuti ndizive kuti akamira pachokwadi. James akadzokera zvakare akandivinza kuti gore hariperi asati aya kuzonditora zviri official. Tete zvese zvanga zvakarongeka, ndikatomuperekedza kuairport kwava kutoita bye bye murudo, zvese zvakarongeka. Mwedzi mitatu bha James akatanga kusabatika pamuchose panhare. Ini naJames taiva nenguva yedu yekutaura nekuda kwenyaya yebasa rake uyewo time differences. Waiti kana ukasenda message aireply my one word okusareply zvamuchose, ukada kufona aita reject dzimwe nguva, asi uchizviona kuti munhu ari pamhepo aripo pamasaisai. Ndakambobvunza James kuti asi pane chandainge ndakanganisa here, akati aiwa zvese zvainge zvakarongeka, aingova busy. Communication yakapedzisira yapwa kunge tsime risina mvura. Nguva yakafamba tete, James angorizi. Ini ndakaona kuti zverelationship ye one way zvainetsa, relationship i2 way street car. Kana aita go through a rough patch, ndange ndambozama one kuva in understanding and empathetic girlfriend. Asi James was shutting me out. Asi sezvo ndainge ndakapfekedzwa mhete paroko, ndaizomirira umwe wangu ndine chokwadi chekuti yaiva phase yaizopfuura. Mwedzi mipfumbamwe yakapfuura tete, ndakamuka ndikaona kuti cousin wangu Prim ainge andifonera achiti ndainge ndamboona mastatus aJames here. Ndakati kwete, ndikatozoona kuti James ainge akandibloka pamastatus ake. Tete I received the shock of my life. James ainge auya muZimbabwe akarora. Chinzwa yekuti akarorani munin'ina wamai mufundisi. Tete, how come? Zvainge zvaitika sei zvinhu izvi uye nguva aichaizvo. Saka inini ndainge ndaitwa gara ndichauya kuita engagement party kuti andinyadzise. Ndainyarira pai, ndaiziva kuti ndaiziva topic yekuchechi zvese nekumba, kuzoti vekumaraini vavengi vaizowana zvekutaura tete kuti taiziva kuti hapana kwazvinosvika izvi. Kuchechi musi weSunday mai mufundisi akapiwa chinguva chekutaura, vakaparidza nyaya yekusumudzwa kwaHana Penina aripo. Ndaiziva zvangu kuti mharidzo iyi yange yakanangana neni, kwewo maziso ekuseka nekunzwirwa tsitsi andaitariswa nawo nevamwe vasikana vekuyuth. Dai pasi paingovhurika pondimedza tete. The humiliation yaive yakanyanya zvayo. Ndakakumbira foni yaPrim ndikafonera James kuti anditsanangure kuti why ainge aita zvaiita kundinyadzisa kudaro, kundiita gara ndichauya, kuti agopa vatapi venhau zvekutaura. Saka kumufonera ndaida closure kubva kwaari. James akanditi akaona zvisina kukodzera kuti andiroore sezvo ndainge ndabvisa mimba mbiri painge ari kuAustralia. Mimba mbiri aikaka sabvepiko. Akanditi ainge audzwa namai mufundisi, mai mufundisi havangambomunyeperi. Hezvo mashura kwaakadi kundibvunza James wacho pane kuteerera zvaitaura namai mufundisi. Tete ndakabva ndatoona kuti maitikiro akaita nyaya iyi patakaenda kumasofa mai mufundisi vainge vasina kundifarira, nokudaro vakaruka zano rekuti James andidhambe. At the same time vachisotera sister yavo murume. Aiwa paiva pakanaka tete. I was going to have the last laugh. Ndaida kuruka zano raizobaya panyama nete chaipo kuita kuvavedzenga nerakagomarara, ndiko kwandaida kuvaita. Ndichitanga kuenda kuchechi yana James kumasofa uko, ndakadzwa runyere kupe rekuti mufundisi pakereke iyi vaive neziso raitenderera. Ndakabva ndaziva kuti ndivo vandaizoshandisa kuwana revenge, and revenge yacho was best served court. Ndakatanga kunochema kuna mufundisi nezvandainge ndaitwa naJames achindihumiliate. Mufundisi akaratidza kubatikana nezvainge zvaitwa naJames, vakatanga kundipa counseling. Ndakatanga ndaita sure kuti mufundisi aisava mukadhiri
kainge kaitika. Mukutaura kwangu navo ndakaona kuti vaive zvavo vakatsva vaiva murima sene. Mai mufundisi ndaida kuzovakandira riri zijoka chairo. Pataita mama playing cards taiti pick 2, carry on, juve, skip, close. Hey, ndaiva ndazviwanira jaya rangu. Mai mufundisi vakaruka story vakaona kuti ndainge ndisina kukodzera kupinda Mwambure naJames, saka ini ndaizozvinyaradza namufundisi. Mukutaura kwangu nayo ndainge ndaona kuti mufundisi vadyikira, ndainge ndakanda chirauro changu, hove ikadyikira. Tete rudo ramufundisi rakatsva ende handina kumboda kuti ive secret zvamutose. Hanti ndivo vainge vatanga kundisvavisa senge muboora watemwa nebadza. Vanoreva here kuti vainge vashaya mamwe mabhachera ainge akati bayai vanhu muchechi vodecida kuita go after my fiance. Yaiva game yekukaurisana, handiti ndivo vakatanga. Heya zvinonaka kwamai shuga, zvoshata kwamai munyu. Plus ndivo vainesisime kuti my husband this, my husband that. Hanti husband wangu vainge vaita simultaneous equation. Tete mufundisi ndakaweweshura, kwete ndekuti ndaivada, kwete. Ndaisatombovada, asi ndaida kuti vanzwe peni yandakanzwa pandakasiyiwa naJames. Pavakasotera sister yavo, fiance yangu, ndikaonda nestress, sketi dzichiita kutenderera muchiunomu. Izvezvi vari kurimambambaira kwabhushuko. Vapera kuita mutuvi chayo. Handiti high life yavaimaintainwa nechechi vari mai mufundisi. Akuchina. Handina kana regret ini tete. Ndakazowa kuti James akabata mudzimai wake nechikomba chechirungu kuAustralia wanano ikapera. James tried to reach out to me. Achiti akawa kuti ndiri mai mufundisi. Ndikati aiwa, mufundisi haangadarozve. Handiti paya ainge avarambira mai mufundisi. Vanoti hey, come will visit me. Aiwa, kama ngaite visit zvayo. Ndakamumirira asi musikana ari happy. Sorry, mai mufundisi vari happy ende vari kufara. Takazobva kuZimbabwe now Basin kuNamibia. Tukai zvenyu, asi dai muri makazviitira maita sei. Look the other way, kwete not me. Zvakanaka kuva pano tete, titende. Mazviwira moga, kwai titi for tat. Handiti kwai isusu kana tichiverenga Bhaibheri kunoikana munhu akakorwa dama here, mupe rimwe dama. Ivo vakati handidzawo, tit for tat and eye for an eye. Kandibvisa ziso ndokubvisa ziso. Ndozvavakaita izvi. Saka vanhu vari kugara zvaona mufundisi vakatokwanisa kutora murume vadova mai mufundisi vakahwina. Anyway, zvakaoma hazvo. Kumasofa uku. Masofa achiri kuitwa here, vanhu vachiri kuenda kumasofa. Imi haina hangu chechi yangu zve haina masofa. Ndakazvinonokera plus ndadova navana foni chagoenda kumasofa kunoita. Kumasofa kati kuti asi ndenda kuziva kuti kunonyatsoitwa nezvei, ndozvandiri kutaura. Anyway, kama zviwira moga idzi inyaya dzatotenderana nadzo idzi hapana zvatingataura tingagotaura kuti kudii, hapana hazvo. Anyway, muve nezuva rakanaka, ndatenda. Thank you guys for listening. I miss you and I wish I could be back. Tiite mavideo, sit down videos. Ndakanyatsokutarisa maziso kudai. Asi at the moment computer yangu yakacrasha, so I can't do that because my video files are so big. But we are going to be back as soon as we get a new laptop. Have a good day, guys. Bye-bye.